Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi zviri seiko apo, may you please post for me as hidden identity. Hama, I really need your advice. Ndinogara zvangu muno muSouth Africa. Zvino because nenhau dzemabasa idzi ndakatanga kushandira kure nemhuri yangu, meaning that madhamu nevana vavo vainge vakasara vachigara vega, asi vainge vachiuya apo neapo. It happened that sisi vamadhamu vakarambwa ndokubva vaenda vakanogara namadhamu vangu pa10, but yainge isimbori kana hora. I was fine with it. Zvino gore rino rakati ratanga, vana vakaenda kuschool ende vainge vachitodzidza kuchikoro chinodhura. Vana vandiri kutaura nezvavo E2. Pavavhara zvikoro vana vemuno apo pamashure, madhamu vabva vati ivo vainge vava kuenda kuZimbabwe kunoona vamwe. Vakaenda vari vose, ivo naamai guru, hapana akasara kuno. Then vakabva vasvikira kumba kwababa vavo muHarare, not kwedu. NB ndiri munhu wekuti ndakatoroora, hatisi kuchaisana mapoto. Ndakazotevera ndikasvika find out kuti madhamu vainge vatenga maring 2, 1 yangu ne1 yavo. Vainge vachida kuti tinge tichichata. Ainge akanaka ende ainge achidhura. Zvakazoitika ndezvekuti hatina kukwanisa kuzochata because inini pandakabva kuno cash yandainge ndiinayo ndainge ndichida kuishandisa zvimwe zvinhu, ndaiva neumwe urongwa. Madhamu vakabva vatanga kupopota, asi vakazogumisidzira vaita ball. Takabva taita madeals ose andainge ndaronga. Day rekuti ndainge ndichifanira kudzoka kuno, ivo vakabva varamba kudzoka. Ndakazoti ndava kunoku vakabva vati vharisai imba iya bamwana, musasibhadhara rent, inekuti inini handichauye ikoko, mutumire zvinhu zvose nebhazi. I was so shocked, but ndakabva ndaita hangu cool down cause ainge ava kutotsika madziro achiti iye haachadzoke kuno. This Friday akatoenda akanotsvakira vana nzvimbo yechikoro pachikoro chinodhura. Chikoro ichi chainge chichinzi $700 school fees per term plus $75 transport pamwedzi, $100 registration plus mauniform anotengeswa ipapo. Inini ndakabva ndati, ko why chikoro ichi chiri so expensive kudai? Iye akabva ati ndicho chacho chandiri kuda kuti vana vange vachidzidza. Inini ndikabva ndati it is okay, ndokubva ndanyarara zvangu. Now ndava nekamwe kabhebhi kandakakura ndichiziva kechidiki, itutututu ma2K utu, kandakanyenga kakabvuma kakati uya ugare neni, kakabva kati ball. Moms vacho vakatoti ball zvekuti I promised them kuti kupera kwemwedzi ndichaita kuti kauye hako katange kugara neni kunoku. Since inini ndisisina mukadzi kuno, iye ava kungoda zvake zvekuZimbabwe. Manje problem handichazivi kuti ndoita sei. Ndotora here kamu2K aka ndiite zvangu vakadzi 2 apa? Manje ma-expenses andakakandwa aya ndichamagona here kana ndava nevakadzi vaviri? Hama please ndipeiwo maadvice. But kuti madam vadzoke kuno ndazama zvaramba. Kuti ndigare kuno futi ndisina mukadzi, ndipo paunozotanga kuhura ukaita HIV, ende ndiri kutya kuti ndinozofa cause I know kuti condom it is not 100% safe. Ndoitawo seiko nesituation yangu iyi vehama vedare. That was a message yandakareceiva ichibva kuna mukoma vedu late at night. Vakatozondisendera message vachiti I am so confused, handichazivi kuti ndoita sei nesituation yangu. Mubvunzo kwamuri vedare ndewekuti maigurusa ndivo here vari kukonzeresa confusion mumarriage iyi? Please let us talk about it in the comment section. Regaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi girls, I am so stressed and I am so traumatized. I have been married for so many years. Ndine vana vangu 2 but mufaro handina. Ndatova ne almost 3 years no sex na Hubby. Last year ndakaonawo jira rakadonhedzwa negonzo kubva muceiling. Jira iri rainge rakanyorwa zita rangu Nera Hubby. Ndakatya kana kuribata cause panga pakasungwa chipfundo 1. Ndakamubvunza, iye akabva aritora kwava kurivika zvekare. Every day tinogara tichingotukana ndichimbo
ndichimuti ndipe ndibvise zita rangu, ndinongogara ndichirwara zvisinganzwisisiki. Vedare, that was a message yandakatumirwa navahanzvadzi vedu, such a scary story. I'll try to speak with her so that she can give us more details to this story. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadi zvenyu mukomanashi, please hide me. Inini ndakapa mukomana wangu pent ainge ati tinofanira kuchinjana nhumbi dzedu dzemukati kuratidza rudo rwedu. Ndiri musikana ane 23 years, ndakadanana nemukomana wangu ainge aine 26 years last year. Tainge takasangana paboda, inini ndainge ndichibva kuZambia. Mukomana uyu ane mari, asi handina kukwanisa kuziva business raainge achiita. Takatanga kutaura, dzamara tava kudanana, zvadaro rudo rwakabva rwapisa, asi handina kana kumbobvira ndasangana nehama yake kana shamwari yake. Takati tava ne6 months tichidanana, akabva anditi ndiuye kumba kwake, ndikabva ndaenda. Yainge iri weekend, handina kurara hangu. Takati tapedza kurara tose, akati baby, ndinoda kuti usiye pent rawanga wakapfeka iwe woenda nerangu. Ndikamboramba. Akati zviriko izvi zvekuchinjana nhumbi dzemukati, kunyange vanhu vekare ndizvo zvavainge vachiita kuratidzana rudo rwavo. Ndakabva ndamupa pent rangu, iye akabva andipa rake, ndikabva ndaisa muhandbag mangu. Takabuda ndikapinda mumotikari. Takati tapinda mutown, akapaka paChicken Inn akati tenga something tidye. I think kuti ndiyo time yaakatora penti rake randainge ndaisa muhandbag mangu. Ndichidzoka, handina hangu kana kumbogara ndatarisa mubhegi rangu, ndokubva anondisiya pagedhi. Ndikabva ndapinda muroom ndichida kunobvisa penti riya, ndipo pandakaona kuti penti rainge risisimo, and I thought kuti ndainge ndarisiya pabhedhi rake. Ndakamufonera ndichiti I think kuti penti riya rawandipa ndarikanganwa pabhedhi pako. Iye akabva atanga kuseka achiti you are very careless. After that our communication yangu naye yakabva yatanga kudzikira. Ainge ava kusatombobatika zvachose kusvika azongoti zii. Ndakaenda kumba kuya kwaainge andiendesa achiti ndipo pamba pake, but ndakanzwa kuti ainge atama, aitovawo lodger. It was not his house. Kuti nditaure naye, foni yake yainge yava kusatomboita. Now problem yandiri kuita ndeye kuti ndiri kuita bleeding isingaiti, zvekuti pad harichatomboshandi zvachose mukomanashi. Last night ndakazotoita zvekuisa pampa because pad is now useless. Please ndibatsireiwo. Kwese kwandiri kufamba ndiri kunzi penti randakapa mukomana uyu akafamba ndokubva andigadzira, but ivo havazi kukwanisa kuziva kuti kundigadzira kwaakandiita uku ndekwerudo here kana kuti munhu akatorombawo neni. Please help me mukomanashi, nekuti ndiri kutambudzika apa. I am the breadwinner in my family. Kufamba ndichienda kunohodha kwandainge ndichiita uku ndiko kwanga kuchitoraramisawo vanin'ina vangu and also my parents. Vedare, that is a message that I received ichibva kumwanasikana uyu. If you know anywhere around Harare kwekuti anokwanisa kuenda akanowana help, please give me the directions either mucomment section kana kuuya kuinbox kwangu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadini mukomanashi, makadini zvenyu vazvanzi. Ndaisa audio yangu wenyu, ndoda kuti tiri mukakona kuchinja zvenyu voice asina kuipa, nongoipostavo voice yangu yoyi. Ndine kushushikana kukuru, ndiri kunzwa maconfession evamwe, zviri kundibata, zviri kundirwadza, zvatinosangana nazvo mukurarama zvinotirwadza. Ndiri mukadzi anorarama ari kunyika yevatorwa. Mukoma munache ndinosvika pakurwadziwa nenyaya yangu, inosvika pakundishungurudza kana kushayiwa kana hope chaiko. Muna ndiri mukadzi wanga akapinda mumarriage, ndikatanga kupinda mumarriage yekutanga ndobva zvaramba. Murume anditorera mumwe mukadzi wepa next door waaiti ndi mainini, munin'ina wamai, izvo ndisingazi kuti vantodanana. Ndobva ndasimuka mwana ane 3 months, ndobva ndadzoka kumusha, ndagara nokuona kukutambudzika kana chokubata kuti mwana apfeke
ndiwachire mwana hapana, nokuti sitaingoraramawo upenyu hwairwadza hwairema. Chikoro takapinda hatina kana kugumira kana murodhi, takangondosvikawo kumaform 4 chiri tisina hedu kuzoitavo zvidzidzowo zvakati pamusoro, asi ndakabudawo neangu akafanira. Asi taipinzwa nedoro chairo, kutobika doro tichiendeswa kuchikoro. Tanga tiri vasikana 6 nevakomana 3, asi tese hapana mwana asina kusvika form 4. Ndobva ndabva kunyika yechizvarwa, ndobva ndaya mukati meino nyika yevatorwa, ndobva ndashanda. Unongoziva nguva nacho kuti tiri vanhu venyama. Unenge uchiti pamwe pokutanga paya Mwari hapasiripo panga akanditarira. Ndofunga pendichaenda pa ndo pangu. Ndakambogara ndazosangana nemumwe ndakafambidzana naye, vatataurirana semunhu aida kuvaka musha. Ndati ini zvokuda ini zvezvimwe zvese zvandisukwanisi, but ndichinoda kwanisa kuvaka musha. Akabvumawo semunhu anga asina kanachi, anga asina mukadzi, anga akakona nemukadzi wake kudhara. Vatagarisana zvakanaka zvikadini, tikafambidzana, tikabata pamuviri. Asi pamuviri papo ndakambofunga kuti ino Mwari pabva, nokuti zvisi mupfungwa dzangu, nokuti ndatozviudza kuti inini zvemwana futi ndakungorarama nemwana wangu umwe chete uyoyo, zvemwana handichada. Ndakazama mukoma chandikura pamberi paMwari, ndakazama kuda kuibvisa asi yakaramba. Vandati zvakanaka vatadi vatagara vandapona mwana wangu. Murume haana kumira tsika yako yaanga agara achiita mukati meino nyika. Aibuda achienda, achibuda achienda. Asi semunhu wanga achida zvemusha ndaingoshingirira ndichiti pamoda zvichachinja. Ukatotaura waitorobwa, nokuti ndikati mavanga ndinawo mumusoro akatooma. Nanhasi musoro wangu unomboti kana dzimwe dzenguva unomborwadza. Ndikaona ndikati kana. Vabereki vachingoti dzoka, dzoka. Ndikati mai chero ndikada kuti ndidzoke ndinopedza Zimbabwe yose, mitupo vana vageta, umwe nomwe ane mutupo wake. Hazvizonaki kuti mwana umwe nomwe anomera moyo, mera dhuve, mera tsoko, mera chii. Hazvina kana unhu mukati mokurarama. Regai ndishingire pamwe uchachinja. Asi murume haana kuchinja. Ndikadzikana ndangozosiya from 2019 kusvika pari nhasi. Handina kana mbopinda mumarriage. Nanhasi ndichiri gere. Ndiri kusangana zvangu navo, but zviri kundiremera nokundirwadza nokundigozhera kuti hazvizofanani here sekwandakambobva. Ndozvinhu zviri kundidzosera kumashure. Chananyanya kufambira pano mukoma munachi ndechokuti ndine vanhu vakandikwereta pfuma yangu 2019 kusvika pari nhasi. Nemumwe wanga ndapinda mumarriage naye, kwete kuti kurovora kana kuti tanga takugasa tese, apa taingofambidzana sevanhu vanga vavimbisana kuti kudini, kuti ticharovorana. Ndikati hazvina kuipa. Taingoonana zvokungoti tinoonana kana kumashopu tongosangana ikoko totoparadzana, yotoenda kwake indotoenda kwangu. Kuda kuti takambotosangana tese pabonde, ingareva nhema hatisati, but tagara. Takaonana 2019 iyoyo kusvika pari nhasi. But unhu haakundiratidza ndoumwe wakundirwadza, wakundisvika kuti nditaure pamberi penyu mukoma. Totokumbiravo help kuvanhu. Of course vanga ndijaja zvakuti wati chichi, but ndotokumbira help. Nokuti nokurwadzwa kwandiri kuita mukoma mangwana pachazoita chimwe chinhu. Nokuti kana ndikazovata pasi vanhu vasina kundidzosera zvinhu zvangu zvandakavabatsira nazvo, vachazouya pamuri vachibvunza, vamwe vachazondosvika kana kumaredhiyo vachitaura nhau dzavo, vachitsvaga kunyange dzinza rangu. Saka ndangoti ndidangokuudzai kuti kana vachiteerera izwi rangu musachinja mukoma. Kana nhamba dzangu, kana unenge achida munongovapa nhamba dzangu. Musachinja nhamba, musachinja voice rangu, vapei voice rangu sezvariri sezvino.
ndoda kuti vanhu vavanzwe vazive kuti kunyangwe kwavari kana vachiteerera kunyangwe nehama dzachona kana dzichiteerera vaudze hama yavo kuti kuitira mangwana mukoma kuitira mangwana nokuti nebundu riri mukati ndakambonzwa imwe akamboinga murume akambouya achitaura kuti pane munhu akanditorera pfuma yangu saka ndinokumbira kuti kana ariko achizvinzwa ngainzosere pfuma yangu ndisati ndisati ndabata pasi ndokuti mangwana zvichazomunetsa ndokuti tinge tichishandira mhuri but kana ukazosangana nokuti vanhu vanongouya vanhu vokuti aiwa ndikwereteseiwo chakati ndibatsirewo chakati semunhu unenge uchiziva uchidii ndinokudzorera unenge uchi aiwa next time unondidzorera asi munhu anozodzikana ava kukudzimira foni kana ukamubvunza yava haichatauri zvakanaka saka ndinokumbira mukoma munacho kuti mundipostirewo confession yangu ndatenda Bedare, that was a voice note randakatumirwa navanzvadzi vedu. Please let us talk about this issue in the comment section. Ndichadzoka very soon with another episode.